Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tifa tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so anzi makadii zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma nyaya yangu yakamira sekudai so mama vangu inini pavakandizvara vainge vachiriwo mudiki, saka amai vangu neni tinotoita sekunge tiripo tina sisi. Even pandakakura ivo mama vainge vatorwa ndokubva vazoenda vakanochengetwa nevamwe gogo ava munin'ina wagogo vanova vakazvara amai vangu. Saka ivo mama pose pavaizodzoka kumba inini ndainge ndichingoudzwa kuti vainge vari sisi, saka kuna gogo ndivo vandainge ndichiti mama. Zvino gogo vakazoti vashayika ndokubva ndazotangawo kunogara kwasekuru, ndo pandakabva ndazotanga kuita get used to that fact yekuti amai vangu vandainge ndichiti gogo ndo gogo vangu, then avo vandainge ndichiti sisi ndo amai vangu. Zvino mukoma pandakatangawo kushanda, ndakatangawo kushanda ndichiriwo mudiki because nekudawo kwekushayika kwemari handina kukwanisa kuzoenderera mberi nechikoro, saka ndakabva ndazongotangawo kungoitawo zveugweja. Dzimwe nguva ndaimboitawo zvekutengesa. Saka dambudziko randakatanga kusangana naro nedambudziko randichiri kusangana naro pari zvino, now that tava kuno kuSouth Africa zvatova wese. Pandainge ndichiri kuZimbabwe ndaiona sekunge zvainge zviri nani, but now I do not even know what to do anymore. Saka pandakatanga kushanda mukoma, mademands awo ainge ava kuiswa pandiri achibva kuna mama vangu inini, kunyanya mama. Mademands acho ainge akanyanyisa. Each and every single cent randainge ndichiwana vainge vachida kunzwisisa kuti raenda kupi, rashandei, uye kana kwanga kuri kunzi ndinenge ndashandisawo mari like kuti ndinge ndichizviitirawo zvinhu zvangu, mama vaibva vazotanga kupopota. Kana chiri sechitambi mukoma, ndingadai ndakazoita chitambi kudhara because patainge tiri kuchigweja uko shamwari dzangu dzose dzakasvika pakunyora maprovisional, inini ndakangodzitarisa, dzikasvika pakutora malicense, inini ndakangodzitarisa, zvekuti vamwe vandakaenda navo kuchigweja nezera redu, vamwe vacho malicense avo atova ne at least 3 years experience, but inini mukoma handina kana chandiinacho. Kana chiri sechitupa kuti ndinge ndichizowana chitupa chakazongowanikwa kuburikidza nekuti ndainge ndava kuda kuuya kuno kuSouth Africa, asi pandainge ndichiri kuZimbabwe ndaiti kana ndikataura nhau idzodzo dzekuti ndinodawo kunotora chitupa kuti ndikwanise kuita license, then vana muchembere zvese nanakule vaibva vatanga kundipa mamwe maexpenses ekuti unoudzwa zvichinzi gogo, apo gogo pavainge vachiri vapenyu, kuti izvezvi uri kuda kunotora chitupa kuti utore license, process yacho inotora mari because birth ndainge ndisitomborina. Ndokubva ndatanga kuudzwa kuti saka munhu achakwanisa kuzotengera gogo vako vakakurera mishonga ndiani, because gogo vainge vaine mishonga yavo iyo yaifanira kuti igare ichingotengwa because vaiti kana vakasanwa mishonga iyoyo gogo vaitorwara. Saka ndaibva ndaitwa kuti ndifile very guilty kana ndataura nhau dzekuti pane munhu wandataura naye anoshanda kuzvitupa anditi kana ndikauya nemari yakati ndinokwanisa kubatsirikana, but mukoma ndaiti kana ndangotaura nyaya yakaita sekudaro then ndaibva ndatanga kuitwa kuti ndinge ndichifila very guilty. Ndakazombosvika panguva yekuti ndakati kana zvakadai vana muchembere, inini it is far much better kuti ndinge ndichinotsvaka mudhara wangu, zvimwe kuda anokwanisa kunditoresa chitupa, kana kuti hama dzamudhara kana ndikadziwana, kana kuri kunzi vanenge vachiri vapenyu ndivo vanokwanisa kunditoresa zvitupa nemabhefu. But mukoma ndaiti kana ndangodaro so ndobva ndatanga kupopoterwa. Mhuri yose yekwana muchembere yaibva yazotanga kundituka, obva vanditi iko zvino zvikawakura wava kutanga kuchiziva manje kuti kune munhu anonzi mudhara wako, kopa wainge uchiri mupamba wakadii kuenda ukanozvitsvakira mudhara wako. Saka that feeling yekungogara ndichingoitwa kuti ndinge ndichingofila guilty yakangogara ichingondiafecta.
asi pandainge ndiri kuchikweja zvainge zviri nane mukoma, because nyangwe marelationships ndaikwanisa kutomaita, ende ndiri munhu wekuti ndakabva ndazongodzidza kuti vana muchembere vangu vanhu vakaita sei. Kana ndikagara ndangoita relationship yangu, vanototi vange vachizowana nzira dzekuti vange vachishoropodza munhu uyo wandinenge ndichidanana naye. Like ipapo ndaiti kana ndikauya nemunhu wangu uyo wandinenge ndichida kupa introductions, vaibva vatanga kuseka, vobva vati saka matofunga kutomisa musha hiri nhai bhuti nemunhu wenyu iyeye wamakawana kumakomba? Munoziva here kuti kumakomba hakuwanikwe munhukadzi ari straight, kunongowanikwa mahure chete chete. Apa musikana wacho wandinenge ndichida, ndinenge ndatouyawo naye ndichida kupawo introductions. Apa munhu wacho haasi munhu wekutoti iye anenge achiita zvechihure, but inhau yekungoti kwacho kwaanenge achigara kunenge kuri kudhuze nekumakomba uko kwatinenge tichikorokoza, ndo kwatinenge takasangana. Saka ndo zvainge zvichingoitika apo patainge tichiri kuzimu. Zvino Gogo vakazoti vashaika mukoma, inini ndakablemewa zvimwe zvekuti because ndainge ndabva mukubata mari. Saka kamari ako kandainge ndiinako ndainge ndakati aka kamari aka ndikuda kukachengeta so that ndikwanisewo kuita zvine musoro than kuti each and every time mari yangu inongoshanda kuti ndinge ndichingotenga chikafu chete pamusha. Yet inini pamushawo apa pane vamwe vazukuru vacho vamwe vainge vatori kuSouth Africa. Mukoma muchembere vakazoti vashaika Gogo, then pakabva pazonzi inini semuzukuru akachengetwa naGogo ndaifanira kuti ndinge ndichiitawo something big for Gogo vangu. Izvo vana muchembere vainge vachiziva kuti ndine mari yangu iya yandainge ndakachengeta. Ndakambozama kuramba kutenga box iro rakazoshandiswa pakuvigwa kwaGogo, but mukoma nemashoko ndakazopedzisira ndasunungura kamari kaya kandainge ndiinako. Mari yose yandainge ndiinayo mukoma yandainge ndakasungirira yainge iri $400. Saka ndakabva ndazotorerwa mari iya ndokubva ndazongosara $100. Iyi mukoma ndikabva ndaona kuti kana ndikaramba ndakagara panapa zvinhu zvacho hazvizombofi zvakandishandira, because kuti ndidate anyone wandee ndichidata munhu wose anenge achingonzi ihure. Kana ndikauya neumwe wemuraini wandinenge ndauya naye ndinobva ndaudzwa zvichinzi uyu haafi akakuzvarira, uyu akangwarisa. Saka I ended up being very confused zvekuti ndainge ndava kutongoraramawo nekutongoita zvekutongokechawo mahure. Ndo pandakabva ndazotaurawo neumwe wangu uyo ainge achishanda kuno kuJoni mukoma, ende marwadziro azvinoita mukomana wacho akazondidana kuno kuJoni. Munhu ava kutoshandawo kabasa kake kakanaka kuburikidza nelicense riya raakatora panguva iyo yekuti tainge tichiri kushanda tose. Saka ndakazoti ndazivisa vana sekuru nana muchembere mukoma, ndakatanga ndagadzikwa zidare nokubva ndatanga kuudzwa kuti unofanira kuti unge uchirangarira kuti kunyange Gogo vakakuchengeta, kunyange zvavo vakafa, but unofanira kuziva kuti une maresponsibilities awakasiya behind. Ndakabva ndabvumirana nazvo ndokubva ndazouya kuno kuSouth Africa. Saka pandakauya kuno kuSouth Africa ndikangoti maybe for something like 3 months ndo pandakangokwanisa kungopfurwa nemhepo, then mademands aya akabva azotanga kuuya manje. Ndaiti ndakangovarayirwa ndobva ndatoona kutoti ndinenge ndatoedhewa mune rimwe group nana muchembere vachinditongesa kuti why is it ndisiri kutumidzira mari zvikazoti kudzamara muchembere vazoti ivo vainge vachidawo kuuya kuno kuJoni kuti vakwanise kuzozvishandira sezvo inini ndainge ndisiri responsible. Iniwo mukoma ndakabva ndazopiwawo advice nevamwewo vandainge ndichishanda navo vakati ita kuti muchembere vauye kuno kuzoshanda kana kuri kunzi vachiri kukwanisa kushanda. Izvi zvinokwanisa kuzokubatsirai kuti ivo vasazova munhu wekuti vanongogara vakatarisira mari yako. Ndakabva ndaunganidza mari, saka mari iya yandakatanga ndatumira mukoma yakabva yazodyiwa. Ndikati ko why madya mari yebhasi? Zvikabva zvanzi handiti wanga wagarisa here usingatumiri, saka waifungidzira kuti tinodyei nguva yose iyo yawainge usingatumiri. Ndakabva ndazotsvaka zvekare imwe mari. This time around ndakabva ndazonzi nevamwe amainini vaifanira kuti vange vachiuya munin'ina wamuchembere
muchembere, saka vaifanira kuuya vari 2 mukoma. Saka maexpenses ose iwayo ainge akatarisana neni. Saka ndakabva ndazotaura naMalaicha ndikabva ndati sezvo mainini vachiri nemwana mudiki apa maprices amuri kutaura, akati one day zvinoita here kuti ndifanira kungokupai mari dzevanhu 2 then ndobva ndazobhadhara month end mari yemunin'ina wangu mwana wahamainini. Malaicha akabva ati no problem. So mukoma I ended up paying mari yaitosvika kuma 4 point something yekuti vana muchembere nemunin'ina wangu vange vachizouya kuno kuJoni. Ende vauya kuno kuJoni mukoma takatombogara tose mu1 room imomo mandainge ndichigara, sezvo ndainge ndisina mari yekuti ndinge ndichizovatsvakirawo pavo pekugara. Ndaizoti paya kana ndabva kubasa ndaiwiriranawo neumwe muchinda wangu uyo ainge ari bachura. Saka ndaizoti kana ndabva kubasa vana muchembere kana vabika time ndobva ndazoenda ndobva ndazonorara kumba kwabhururu wangu. But ndega ndakaona kuti kunyange zvazvo bhururu wangu wandinoshanda naye ari munhu wekuti haakwanise kutaura, but zvinhu zvekuti zvainge zvisina kunyatsokumubata mune zvakanaka because munhuwo anenge ajaira kugara ari oga anenge achingodawo space yake. Ndakazoti month end yasvika ndokubva ndazotsvakira vana muchembere pekugara. Ndakatanga kuvatsvakira kubva kundiro kusvika kumagumbeze and everything. Vana muchembere ndokubva vazowanawo room yavo. Now vana muchembere vanogara kwavo voga, but tinogara tose in the same location. Saka dambudziko mukoma rakazoitika nderekuti mainini pavakatanga kuwana basa then muchemberewo vachizowana basa, vakabva vazoti taifanira kuti tinge tichiunganidza mari pamwe chete. Mari iyi mukoma inochengetwa namuchembere vangu. Inini ndakamboramba ndikati ndava kudawo kuti ndinge ndichiumba upenyu hwangu. Saka muchembere ivo vari kuti haunganovakiri somewhere because unofanira kuti unge uchienda kunovakira pamusha pagogo vako. Saka inini mukoma ndiri kuti handikwanise kuti ndinge ndichienda kunovakira pamusha pagogo because inini mumusha ndiri muzukuru, nditoriwo mutorwa, ndiri mwana wemukwasha. Ko what if ndikazovaka mune ramangwana then imba iyaya yobva yazoputswa, ndinenge ndichazoita sei? Zvimwe kuda inini ndinenge ndatovawo nemukadzi wangu nevana, ndobva ndatoti ndasiya ndavakirawo vana vangu nemukadzi imba then ndobva ndazoputsirwa imba iyaya. Saka pari zvino vana muchembere nemadzisekuru angu vamwe vari kuzimu uko, vamwe vacho havatotaudzane neni mune zvakanaka because vanonditi inini ndiri very stubborn. Saka ndauyawo pano mukoma Nacho kuti munge muchindibvunzirawo kune vedare renyu kuti zvinoitawo here izvi zviri kutaurwa nana muchembere kuti mari yose so far hangu handina kukwanisa kuvarambira. Mari vanotouya vachitotora because vanoziva kuti pafortnight tinowana mari. Saka vanotouya kuzotora mari yacho yose inochengetwa namuchembere. Saka inini handisi kuziva kuti zvose izvi zviri kuitika kwandiri hazvina disadvantage here mune ramangwana because right now ivo muchembere vari kuti inini navo tinofanira kuti tinge tichizovakira pamwe chete, ende kana tavaka pamwe chete zvinoreva kuti nevanawo vamama vangu avo vavakazozvara mushure mekunge vazorambana namudhara wangu tose tichange tichizongogara muimba iyoyo. So inini zviri kundishungurudza kuti kana ndikazonzi ndaroora, which means kuti nemudzimai wanguwo anenge achizoshandawo, anenge achizogarawo mumba imomo. Ende ivo kana vachiti ndikuda kuti unge uchizotora mwana wekwanhingwi, ndiri kutoona kutoti vanenge vachida kungotsvaka munhu anoshanda pamusha because vanhu vacho vavanoselekta mukoma havasi type yandingatoti ndingazototi uyu ndiye mukadzi wandakaroora nekumuda. Ivo vari kungotarisa maadvantages avo because vasikana vose vavanogara vachindisarudzira unongonzwa vachingoti mwana wekwanhingi anoita because anotambura. Kana tikagara tangomutora, kana tikangomutumira zvigrosari iye ega anobva atofara. So inini I don't think kuti I want to get in a relationship kana a marriage nemunhu wekuti anenge achingosarudzwa nehama dzaamai vangu nekuda kwekuti anotambura. Ndinodawo kuti ndinge ndichizova nechoice yangu, but kuti ndinge ndichizoita choice yangu izvozvo zviri kutonetsa because mari chaiyo mukoma. Ndiri munhu wekuti ndinogara ndisina kana cent at all because mari yose amai vangu vanenge vachingokolekta. Mazuva adarika awo
Pane vamwe sekuru vakamboti kwandiri, muzukuru, ndikuda kuti mari iyo yauri kusarira nayo after wapa mama vako pamari yamuri kuchengeta, ndikuda kuti unditumidzire kuno, then ndobva ndazotenga nguruve, tobva takutangira chiproject chekuti unge uchizochengeta nguruve. So mukoma, inini right now I am so confused. Kunyange chandiri kushandira chacho handitombochioni. Kunyange foni yacho yandinoshandisa mukoma Nashe ifoni yekutongoti vana muchembere vasati vauya kuno ndo yandainge ndakakwanisa kutenga, and ndainge ndakangoitengawo zvezvia zvekungoti it was temporary, sezvo ndainge ndichiri mutsva muno mujoni ndichiti ndichazotenga imwe foni. Asi kubva zvakauya vana muchembere, inini chifoni chandinoshandisa mukoma ndichocho chekuti dzimwe nguva chinomboita chichipisa chichimbofriza. Asi ivo vana muchembere pavakauya kuno vose vakabva vazonotenga mafoni avo, vakazvitengera maSamsung, yet inini ndingoshandisawo chimwe chifoni cheHisense. Kana ndikati ndikuda kutenga foni, ndinobva ndaudzwa kuti zvekutenga mafoni zvine urombe mukati, hanzi ndinofanira kuumba upenyu hwangu ndichiri mudiki ndisati ndava nevana. But kana ndikazoti chakati ndo chandikuda kuti ndinge ndichita because ndinoona sekunge ndicho chinokwanisa kundiumbira upenyu hwangu, then ndinobva ndaudzwa kuti inini I am very stubborn. Please, muri yeZimbabwe, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo kuti pakadai so ndopafambisawo sei. Ava vacho vandiri kuti muchembere vangu, kuti ndimuchembere vangu zvechokwadi here, because ndava kutodhauta nekuda kwemabatiro acho awo avanondiita. Mabatiro acho awo avanondiita anondirwadza zvisingaiti. Please ndibatsireiwo muri yeZimbabwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanakomana uyo anzi ndiri parumana nzombe chaipo kuti ndiite relationship chaiyo. Ndinobva ndanzi wava kuita zvechirombe muno mujoni hamuwanikwi vakadzi. Kuti ndinge ndichitsvaka musikana pangava pari paWhatsApp, ndinobva ndaudzwa kunzi paWhatsApp hapawanikwi musikana, ende vasikana vacho vavanonditsvakira vanobva vati mwana wekwanhingi uya ndakatonzwa kutoti haachaende kuchikoro, uya kana ukamutora mwanangu uya anoita, because nekamutamburiro kake kaari kuita, kana ndikangogara ndamutumidzira zvihembe anobva afara. Saka vari kungotsvaka munhu wekuti anenge achingochengeta pamba pagogo, havasi kutsvaka muroora. Zvakangoma hazvo veduwe, please ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mwanakomana uyu mucomment section. Pane imwe message iyo yandaona yapinda, hanzi makadi zvenyu mukoma Nashe, please post for me nakavigawo chitupa changu. Inini mukoma Nashe, nyaya yangu yakamira sekudai. So patainge tichiri vadiki takachengetwawo nagogo, saka gogo ava munhu aibata-bata, munhu aiziva mishonga yakasiyana-siyana. Ivo gogo vaitombopota vachibatwa neshavi zvekutoti vaitomboenda pasi pemvura vobva vatobuda vakabata mishonga iyo yavanenge vakabata. Saka mukoma gogo zvavaiwanzokuita ndezvekuti vaiwanzokutibikira porridge, but porridge iri vaitibikira rinenge rakazanganiswa nemishonga. Saka vaiti kana vatibikira porridge iri usiku hwacho mukoma, seni hangu ndaiwanzo kuzorota ndichiita bonde. Ndakatanga kuziva kuti chii chinonzi kuita bonde nemunhukadzi pandainge ndichitori mwana mudiki. I think ndainge ndiri zvekuma 10 years. Ndo zvimwe zvandinowanzokurangarira. Ndaitoti ndakarara paya ndaiona vamwe vanhukadzi vanenge vakawanda vachipinda mumba. Dzimwe nguva vakadzi ava vaipinda vari kana zvekuma 6. Vose vaiti kana vakapinda ndiriko kuhope ikoko ndaikwanisa kutoziva kutoti ava ndimai vanhengi. Vamwe vacho vainge vatori vana vamwe vacho vainge vatori amai vevana vevamwe vandainge ndichitamba navo. Saka ndaitoziva kutoti avo ndimai vanhengika avo. Then mangwana acho makuseni ndaizoti kana ndamuka hope dziya ndaiti kana ndangodziudza gogo vaibva vazonotora imwe mvura iyo yaigara mumba mavo vobva vazondipa kuti ndinge ndichinwa. Ndaiti kana ndanwa mvura yaiya, zviso zvevanhu vaya zvandinenge ndakaona the previous night ndaibva ndazozvikanganwa. Takazoti tati yarukei, gogo vakaita chimwe chinhu chekuti nanhasi ndinotoona kutoti chinonetsa kuti ndinge ndichichinzwisisa. Gogo vakandidana inini nemunin'ina wangu, zvekare nevamwewo vana vazukuru avo
vainge vagere pamba pagogo, because gogo vedu ava vakashayikirwa nevana vavo vanova vainge vari vana mai vedu vose. Saka takangokurawo tichingorerwa nagogo. Hapana anonyatsokurangarira fesi yamama vake patiri tose vazukuru vagogo. Saka takabva tadanwa, vakatanga vadana vasikana ndokubva vazoenda vakabva vazonozora mimwe mishonga pasikarudzi dzehanzvadzi dzedu. Then isusu patakabva tazoenda, gogo vainge vakabata mamwe mashizha. Saka mashizha awa maumbiro acho avainge vakamaita, vainge vakaumba vachiita sekunge sikarudzi yemunhukadzi, zvekuti mukati pane mimwe mishonga iyo yavainge vakaisa yainge ichiita zvekurembuka rembuka so. Saka vakabva vazoti buritsai nhengo dzenyu, then one by one waibva waenda wobva vanopfugama apo pavainge vakagara vakaita zvekupfunya chisero. Then ndokubva vazoti chipinzira sikarudzi yako mune mashizha aya awo avainge vakabata vakaita sekunge vakaumba sikarudzi yemunhukadzi. Chakatinetsa ndechekuti waingoti wangopfekedza sikarudzi yako mumashizha muya, then urume wobva waitongobuda automatically. After gogo vazoshayika mukoma, ndo pandakatanga kuzosanganawo nedambudziko rekuti ndakamboita nguva dambudziko iri richingondishungurudza, because ndaingoti kana ndikangoroora so, then ndaitoita dzimwe nguva dzekutoti mukadzi aitondimutsa zvezve zvekutoti anenge aitoona kutoti ndinenge ndichitoita sekunge ndiri kurarana nemunhukadzi, ndinenge ndichitogwina muchiuno mangu umu zviya zvesimba zvekutorakidza kutoti munhukadzi wacho wandinenge ndichiita bonde naye ndinenge ndichimuita zviya zvekutosvika kumberi chaiko. Saka vakadzi vose vandakaroora ivo vaizondimutsa nehasha mushure mekunge vaona kuti zvinhu zvandiri kuita it means kutoti kune munhu wandiri kutoita naye bonde, ende kuti ndinge ndichizoexplaina kuti ndo dambudziko riri kuitika pandiri, vose vaibva vatadza kundinzwisisa. Vaingoti zvimwe kuda ndine umwe munhu wangu uyo wandinochiva, uyo wandinozotanga kufunga kana ndakarara ndobva ndazomurota, because vamwe vacho vakadzi vandakamboroora vaitoti hanzi ndinotodanidzira zita racho mukoma nderekuti Messi, but inini mukoma muupenyu hwangu hwose handina kumbogara ndakadanana nemusikana anonzi Messi. Saka handizivi kuti maybe ivo gogo vakandipa mukadzi here wechikwambo anonzi Messi, but pose pandinotanga kugara nemunhukadzi ndinotanga kurotomoka ndichitaura zita iroro rekuti Messi, hanzi ndinenge ndichitoti Messi ndinokuda kani, Messi handife ndakakuramba because uri mukadzi wangu Messi ndinokuda. Saka vakadzi vose vanoti kana ndanzwa ndichirotomoka kudaro vanobva vangofungidzira kuti maybe ndine girlfriend yangu yandiinayo yandinodanana nayo. Izvi ndo zviri kuparadza mamarriages angu ose awo andinopinda maari nekuda kwekurotomoka zita iroro rekuti Messi. Ende mukoma ininiwo pandinozomuka nguva zhinji ndinotoona kutoti makumbo angu awa mamisiro acho andinenge ndakamaita ndinenge ndichiita sekunge pamusoro pangu panenge patori nemunhukadzi uyo anenge aripo, zvekuti kuti ndinge ndichiramba kuti hapana kana chandinoziva, zvinhu zvekutongoti zvinenge zviri pachena. Uye sikarudzi yangu mukoma nguva zhinji pandinozomuka kana kuri kunzi ndinenge ndapindawo murelationship inenge yakatozara urume. Mukomanashi ndatambudzikawo mhuri yeZimbabwe, asi kana ndichigara ndiri ndoga handina kana zvandinomborota, handitombobatwe nemweya iwoyo wekuti ndinotanga kuita sekunge munhu ari kukoyerera munhukadzi. Zvose izvozvo zvinongoitika once ndapinda murelationship. Saka ndava munhu ari kungogara achingoshungurudzika, handichaziviwo kuti ndinofanira kuita sei. Zvinoreva here kuti handifanirewo kuti ndinge ndichipinda murelationship? Please help me, mhuri yeZimbabwe. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, hanzi ndinenge ndichiti Messi ndinokuda, Messi ndinokuda. Zvakangoma hazvo veduwe.